Right, it's still reported. I just hope that one of our inspection, the purpose of inspection, they would do the chopper, the chasing, and put some paper, and put us a Muri Coco. Yo zongo ya panapa, yangu to wakumana takaona swakati to tapasa judgment. Mukataka tataka kuya nasi, moti mapepa ya musina kubudisa ku inspection. Motanga kuabudisa panapa. Ipo papo. Dambudziko. Right, tipe report. Takasvika panzvimbo. Agnes ine nzvimbo yake iri kuzasi. Inokwanisa 3 to 4 hectares. Mbiro une lende yake iriwo kumusoro inokwanisa kuita 3 to 4 hectares. Kwapasara portion iri pakati apa ine nemiti yakati kure isiri kushandiswa. Zvakazo Agnes achiti handinombobvira ndaparima spice ndepedu. Mbiro achiti kwa takasorima ogwe makore akasopfura aya taisorima njera. Asi hatinozombobvira tazoparima padhuze. Saka maonere takaita panzvimbo ipapa takaona kunga nzvimbo enormous land. Saka uruda kuti dainda pakava, uri kumusoro kuti dainda pakava. Maonere takaita takaona enormous land. Ngepa mama. Pachiti pakada. Wakanira naka. Tasosho uri panapa saka basi pakada. Basi pakapuwa uyu yo pakapuwa uyu yo basi no uri ndini tutobvisa variable rikukonzera conflict chiri kunetsa chacho ndo chatoti akapisi kari apa akana muritsiwa muritsiwe kuno tikaswera dzimwe dzacho basi tamba muchangamiro chataura Nyaka mupinda kudara mamunzaza kuti ndizo panapa not panapa before in ndakapinda pamwe ndeyamagure yamagure magure ivi mudani mumbiro mumbiro kuti yes but yamumbiro akaenda kumadzisiri kuti takatombotorwa masofa akaenda kwamutare nemessenger of court akati vatanomisa kuti asatengeswe ndobva asi tisere masofa enyu kumba ndibva ndazotowa nemapurisa vanoenda kwarara kwaruda vataenda kwadc ivo vana kuyaba kukoti zvikanzi mapurisa muri kutinzikira munhu musina hanhikirikini vasina mumhangari vacho sei mumbiro endako ndobva ndadzokera ndobva ndaenda kubasa kwarari andagara kana ndakazoshamisa ndaudzwa ndakamangariwa patakazoya last time apa ichizi udiwa kwamambo mutasa so 7 August chadonde patakauya panapa ndichisotsanangura kuti ino zvinhu ndinakapwanya imba right because according to this one makaenda majestic Agnes tabvuma itai mumbiro and Isaac Magure and Isaac Magure na mumbiro ndima muri ma respondent first respondent and second respondent applicant ari Agnes tabvuma ndizoka mukapiwa final order that was 15 September 2021 wakaita koti yekuti atisipo koti aiwa nditotaura atisipo pakaitwa koti iyoyo mambo inzwaka chama iri kuti final order and applicant in person first respondent in default second respondent in default chuta kwani mamusipo atika asi a judgment was passed in your absence a judgment was passed in your absence
it is ordered that the first and second respondents or any person acting through them or their instructions are specifically barred and interdicted from disturbing applicant and his family or to do anything from applicant's place of residence and fields, which is Tambwa village under Chief Mtas. The first and second respondent to pay cost of suit. Makaiwa. And the Maiwa because there's this judgment. The only way to go around this judgment is to appeal against the given judgment. But Amuna go appeal against this judgment. So what does it mean? It means this judgment is still in effect. And the judgment you know Makaiwa Sakamaiwa Karamusna Guira Nazo. You were supposed to appeal against the decision given. But you did not appeal against the decision. And what does it mean? It means the decision given is still binding. Zvakataurwa naMajesty ndo zvichiripo because hapana zvinyowana. Saka by building or erecting imba yenyu mufield yakazi musasvike musaite, you were acting in contempt of court. Mashora dal munosungwa. Amene pane chimwe chekutaura. Aiwa ndosanda kudambuka ini ndinoda kubatsirai kuti nyaya iyi yakaenda kwa mambo mukadyiwa, Isaac Magure akadyiwa, ikaenda futi when was this kwashe Samanga Isaac akayiwa, ikaenda kukoti Andizo. Saka inini kana yatomena kwa Majesty tikapiwa decision. Andisina chekuita nenyaya hiyo. Ndingenda kutongostika ne decision yakapiwa nani? Na Majesty. Then imimi kana musi kuiparira decision hiyo, you appeal. Andizi. Kune higher court of appeal and then high court. You don't appeal downwards, you appeal upwards. Mava pala Majesty wenda kwa high court, from high court wenda Supreme Court, from Supreme Court to constitutional court. Full stop. Saka imimi izo zvisho. Iyi nyaya yakapiwa muswani. Muswa 15 September 2021. And it's very unfortunate kuti time yenyu yekuti muite sei. Muite appeal against this decision. Yakalapsa. As you can still do some other things. Ikoko mtemu maloya. Endai kumaloya yenyu. Anokutaura what to do if you want to appeal against this decision. As of now, the first and second responders or any person acting through them or their instructions are specifically barred and interdicted from disturbing applicant and his family or to do anything from applicant's place of residence and fields. Mufield ndo makaenda kuwaka imba yenyu bambo. Contempt of court. Munosungwa. Iyo ndio waka panzima pachitoro. Ndiri kuti imimi makazi amuna chamunoita pese pari kuzi ndepani. Imimi amaenda kopwanya imba yani. Akamuona makaita the opposite. Iyo akaimba yani yake maapiwa authority nechi nemtemo. Imimi amaenda kopwanya imba yacho. Still mune mhosva ye contempt because hamaifanonga makapinda munda imomo. Ayo mambo imba yakapwanya 2020. Iyi nyaya yakazotongwa Majesty ndiya 2021. Aiwa. Pangu ya 2021. Ayo 2020 ndipo akapwanya imba. Asi 2021 vazohiwa nenyaya. 2021 ndipo akavazotongwa nyaya tisipo baka. Uvohiwa. Which means the decision given you is binding up to now. Because hapana chimwe chakaita kubva 2021 kusvika 2024 hapana chamakazoita iba imwe. Pese yakatokura.
Kesi iyo yakatokloswa iyo. Yekuti mukatoenzikana kuti makatoenda kupwanya mba yemunhu. Wani ya mune arson, mune inozi malicious injury to property, mune zvakawanda baba. Zvinokwanisa kupinza mukati. Apachasvikiba. Zokai kumashure bambo muone enda kuita renyu ku advise properly on the next course of action. Panapa hatisina chichakubatsira because our hands are tied. Taaku lower side of the law. I'm sorry. Ini sasa boko. Mzee zvazvingorika ndiri tiri kuonwa iyo kukukidzana. Saka yazosvika kuno. Then zvada akaindiri kufara kuti magadzisa nyaya mune zvakanaka. Saka tikazoona vanhu vauramba wadini. Tauri pakutemwa bhezi nzvimbo yakagara nimi. Endai kumapurisa vanhu vanosungwa ndo zvakataura pepa iro. They are interdicted. Murikazvutaure wakarambidzwa kuti hamusida kumbooneka muchiya chekuita paumba muminda kana vanhu wenyu vamuri kutuma kana wamwene chekuita nawo wane chekuita nemi hawasida kuoneka mumunda wachiita anything. Ndozvotaura tsamba. Saka imi mukaona munhu arimo ende minda hazvireve kuti pari kurimwa. Minda zvinoreva all that land. Ndozvotaura mapurisa osunga vanhu. Kana kugadzisa nyaya iyoyo appeal against that decision. Motangazve. Ari mwedai. Bye bye. Bye bye.